mai vangu pavaka siyana na baba vangu vakarora Chitsatse. Sorry, mai vakandororwa Chitsatse H2. Saka ndipo wakaita wakasunuka mwana anonzi Tinai. Uye wandaita kuti ndiwe mudare nhasi. Uye ari papo. Mai wedu mushure mekunge wafa tichigara nawo vakange varorwa futi pachimimba pakanyurwa. Saka taigara ipapo nevana veipapo nababa veipapo nehanzvadzi yangu zvichichengetwa ipapo. Saka kufa kwavakaita vakafira pachimimba ipapo vakaonogwa ipapo pachimimba ipapo. Saka mushure maizvozvo muna 2003 ndipo wakafa muri muna September. Saka takanotorwa ndipo taendeswa kumba kwamai guru vanhu vari papa first born mbama namai vari papa. Saka takagara ndofunga chinguva chishomanana pakazouya sekuru Robson Kashiri kuhanzvadzi yamai wangu vakauya kumba kwamai guru wangu tiripo tichigara ikoko patatakurwa isusu tinogara ikoko. Saka sekuru vakauya vachibva vati ndauya kuzonzwa nhau yakaitika yerufu nekuona zvakafamba sei. Saka vakangotaura namai guru vangu sezvo tatichiri vadiki about 9 years ikoko. Uye anga aine around 5-6 because ndakasiyana naye 4 years. Ndiwa 98 ndiwa 94. So zvadaro mai guru vakaenda nasekuru Robson pachimimba kwakanga kwafira mai vakanotakura zvinhu zvikange zvasara vakandoringedza vachibatsirana vakauya kupi kwamai guru. Saka mushure maizvozvo sekuru vakadzoka mudzimai wake watinoti mbuya mudzimai wasekuru Kashiri wayo vakazoya vatitora isusu kubva kuna mai guru nezvinhu zvamai vangu ndokubva taenda kuruwangu panyama huru bhuku handichatonderezwa hapane time na 2003 indiro handiti na 2003. Saka zvadaro takanogara pasekuru Robson iyeye takagara ndofunga gore rimwe chete. Mushure maizvozvo takabva tatsanurwa inini vandasara ndina sekuru Robson. Hanzvadzi yangu ndobva yaenda kwa Luka Kashiri mukoma kuna Robson ndokwanga akugara. Saka zvadaro muna 2006 nda grade 6 ini ndopa ndakanzi nasekuru wangu takukuendesa kumba kwako. Ndokubva wandipa tsamba yawakandipa nekabhegi kangu kakaine mbatya nezvanga zvirimo. Ndobva wati famba uende unotsvaga hama dzako. Saka ini ndakakwira bhazi BNC paGrowth Point ndokubva saka kuziva kumba ndasingakuzivi. Chandakangotondera kumba kwamai wangu ndochandakatondera mai because ndokwangatanga tabva uye ndokwataigara nguva zhinji namai wangu vasati vafa. Ndokwataivati nguva zhinji tikanetseka mai vakanetseka waendoenda ikoko ndokwataingovati. Saka ndokwandaisiwa. Saka ndakaburuka ndapinda mubhazi ndaburuka panyatati ndava ndatanga kutsvaga ndobva ndazvizava ndasvika kuna mai wangu. Ndadzoka kuna mai wangu ndakasiya hanzvadzi yangu iri kwa Luka Kashiri kwaanga agara anga achigara. Luka Kashiri ndo sekuru okay. Sekuru mukuru indaigara kwa Robson sekuru mudiki. Saka zvadaro inini ndakagara ndiri kwa mai guru ndichimbotenderera saka mai guru vakati mwanangu lodhi yakakura zvawauya handikurasi asi mari yechikoro handina. Chandinokwanisa kuita ndinongokudyawo vamwe vana panapa unongodyawo chavari kungoitawo kana riri basa rekungoshanda asi mari yekuti kuchikoro ndofunga ungaine vana vangu about 5 vari kuenda kuchikoro nguva iyoyo. Saka handikwanisi ndobva ndagara pandakanga kumboshanda mumaraini 2006, 7, 8, 9 muna September
ndakushanda patamunisa pamailisa bwidzi ndichingofudza mombe izvo zvinhu zvandai makore iwaya ndichifudza mombe asi ndidzoka kuna mai wangu zvandai ndichidzoka kuna mai wangu saka 2009 ndo pandakazoona naEzekiel Mafukidzi anova kudzinza kwangu ndo pandakanzwa achidaidzi kunzi Mafukidzi ndo pandaenda kunomubvunza ndikati Obhidhaya Mafukidzi munomuziva here zvikanzi ndinomuziva ndikati zvikanzi iwewe ndiwani ndikati ndonzi orphaned saka waimbondiziva kuti ndiriko ndobva atanga kuchema ndobva ati ndawana mwana mukomawo ndokuenda kwandakaita kudzinza kwangu ndaenda kudzinza uyu akanga asara ikoko handinozoziva zvakaitika ikoko paanga asara kwaana sekuru ndida kuzoziva ipapo saka ndakazodzoka ndaform 4 2014 ndakuti inini ndagarisa ndisina kumbona wana sekuru plus ndakuti zive iyo zvimwe zvinhu ndakandibodzoke ndiona wana sekuru 2014 ndoya ndakazodzoka muna August iri holiday ndavhara chikoro ndasvika vana sekuru vakanditadza sekunge ndandabva ndichiri mudiki vakanditadza ndakazvita kutsanangura kuti ndini ndokutondiziva kwavo pavakaita vakanditadza saka chandakatanga kuita ndakabvunza hanzvadzi yangu ndikati sekuru ndiri mupenyu ndakazoenda kudzinza kwangu ndipo ndakatsanangura mafambiro andakaita zvikanzi wakangopsvedza psvedza vana unyatsokutaura zvakajeka wakatsvedza psvedza saka bva ndaona kuti sekuru watotsvedza psvedza saka ndakazoti ndakaita wiki ndiri pepa panazoti ari rimwe wiki ndambonona mbuya kwaroka manje kwaigara hanzvadzi yangu ndichida kuti otherwise ndikaenda kwaigara Tinai ndo kwandinokwanisa kuwana rakadini rakazara kwandakamusiya ari saka pandakaenda kuna mbuya maigarikai ndo wanga vapo sekuruka wanga wakasofa kudara mbuya ndauya tamhoresana zvakanaka tapedza takurukura ndati ndoda kubvunza mbuya hanzvadzi yangu iri kupi handisi kuiona ndabvunza vana sekuru vati vanodini havana kujekesera pa vangoti akaenda akatorwa nehama dzake vachibudisa kuti bamunini ndikati alright it's fine saka mbuya manje vakabva vanditi nini muzukuru nhau iri apa ndeyekuti pawakabva iwewe uchinzi waendeswa vakauya vachitora hanzvadzi yako nechisimba ndichigara naye zvakanaka panapa watora nechisimba ndokubva waenda naye kumba watanga kugara naye vachimishungurudza vachidini saka pari zvinezvi inini wacho havana kutondiudzawo kuti mwana tazoendesa vakazondiudza after 2 weeks kuti mwana takaendesa saka ndobva ndabvunza kuti makaendesepi hanzi vakataura taendesa kumba kwavo saka ina handina kuziva kumba kwavo kuti ndikuti vakangoti pachisasa kuti vatsanangura kuti ndepapi chaipa havana kutsanangura asi ndakazoitawo zvekurasika ndiri kuendawo kumba kwavo mbuyavo kwavakazvarirwawo saka mukurasika wakabva wanopfuura nepamba pachitsatse ndokubva wamuona ari pachitsatse Tinai apa kunditsanangurirawo kuti ndo zvandakadini zvandakaona ndokunge ndarasika ndikuti ndikunzwa vanhu vakutaura apa rega indimbosvikawo ndibvunze nzira ndokusvika pachitsatse ndokubva wamuona akagara achitoti mbuya angu wacho wanga achiripo nasekuru wacho asati wafa nguva yacho hapo makore pashuro saka tochidii mbuya muri kuparangarira here tiende zvikanzi makumbo angu handichakwanisi kufamba ndikati it's fine zvakanaka no problem vandadzoka hangu ndisati ndabva pana mbuya ndakazoenda kuna maiguru musisi wamama wangu futi ari pachapatarongo ndaenda kunowaona ndiri mupenyu zvinhu zvakadai so ndiri kugara so ndiri kudai right asi hanzvadzi yangu handiziva kuti iri kupi zvikanzi hanzvadzi yako takatomboibvunzawo kunaani kune muridzi kuna sekuru wayo aigara nehanzvadzi yako asi havana kutijekesera kuti iri kupi akangoti yatorwa nekudzinga pavo ndikati it's fine vandaona kuti ndoshoko ringodii kutaura but hazvina kundirerukira kubva panguva iyoyo zvakatanga kuramba zvichindinetsa asi danho rekuti nditangire ranga risati rapo raindinetsa kuti ndotangira papi ndichiri kuchengetwa kuti kwandiri kuchengeterwa kudzinza kwamafukidzi ndikataura nezvepachitsatse ndiri kwamafukidzi hazvimiri zvakanaka zvazvisingamiri zvakanaka because ndiri kune rimwe dzinza
ndandutaura ndizvochi tingwezi asi tikuti mwana wamai wangu takazvarwa tese. Saka ndakadzoka ndabva kunoona sekubva ndadzoka 2014. Kubva ipapo ndokubva ndatanga kuchifonera ndine hanzvadzi yangu mwana wamai guru futi ari kuHarare, first born yawo. Ndati tete ndabva kunoona ana sekuru asi Chennai handina kumuona. Angonzi akaenda kupi kudzinza kwawo sekuenda kwandakaita. Asi ndiri kutambudzika mwoyo mangu kuti ndichazomuona sei. Saka nazvichibvira ndipeiwo nhamba dzeparedhiyo ndiite ndichisasenda mameseji. Vakandipa ndikatanga kusenda kunational FM, ndikazosenda kuRadio Zimbabwe, ndikasenda Diamond yanga isati yapo. Saka mastation iwayo ndakambosenda. Diamond ikazouya vakauya panyatata ndikazokurukura nyaya yangu. Ndino hanzvadzi yangu yakadai. Ndinokumbira kuti ndiri kuitsvaga zvisingaiti. Nyangani ikazouya ndikataura futi newakomana wangu watakadzidzisa apa wana Nyapimbi paku. Ndikati ona munin'ina ndine hanzvadzi yakadai. Iwe une mukana wekuti unokwanisa kudini kundidaidzirawo. Bva ndataura zvinhu zvingodini saizvozvo. Saka mukufamba nemukukurukura nhau yangu ndo pakaita kuti ndisvike pakuzowana hanzvadzi yangu. Saka soko kuridza kwandakaita kunzi chimbocheka kunyarumvuro zvakapinda musoro, asi ndakati no, ndafamba makawanda ndichingonzi endapo ndisvika kuona munhu, endapo ndosvika kuona munhu, endapo ndosvika kuona munhu. Asi ndikuda kwekushumbuye kuti dai ndaona hanzvadzi yangu. Takakura tichitambudzika tiri nherera tiri tu, tichitambudzika takashungurudzika. Chitaurako nyaya yako isingacheni. Saka naizvozvo ndakabva ndati regai ndingoende, hapana pasingasvikwe ndiende. Ndobva ndarowa motorbike yangu. Ndakatanga kuda kuenda iri Friday. Ndobva ndasiya basa, ndikati ndasiya ndarayira maticha, ndikati nini ndichambobuda zvishoma. Pandasvika munyanga munyamuka vandaona, ndakati regai nditange ndabvunza vanobva kunyarungoro kacho wemamotorbike. Ndinyatsoona kuti soko randinaro ringave riine umbowo kana kuti anything here. Ndobva ndabvunza mabhururu angu ndikati one wakomana, mungava neruzivo here kuti pane munhu anonzi Nhingi? Ndanga ndakubvunza sene mumanje, handichabvunzi kuti Chennai. Ndakubvunza kuti Chitsatse. Ndoranda ndakubvunza. Ndakufamba ndokubvunza. Ndozvakuita kuti ndizokasike kubata munhu. Zvikanzi pana Chitsatse aimbogara pamaposa. Asi ari kunzi akatama. Haasi kugara ipapo. Ani pamwe paakudini? Paakugara. Saka ndikati saka zvikurewa kuti somehow regai ndikonocheke ndigutsikana. Ndobva ndati Saturday ndobva ndakafonera mai ndikati mai ndine kasoko kandanzwa, asi masoko acho awandisa, ndafamba makawanda ndichingoenda unzi pakati ndoenda ndosvika kuna ndapa tete wangu ndikati mari yebhasi. Saka mangwana chaiwo ndakuda kuti muuye ende havana kuramba, wakabvuma saizvozvo. Ndokuya baba nesuro wakazoya mbari. Saka mukubvunza nyaya yacho ndisati ndabva uku kunyarumvuro, mukubvunza nyaya yacho ndo pavakandijekesera kuti baba vandinawo ndi baba munini. Mandabvunza ubaba munini wacho, ndikati ubaba munini wacho huri papi? Ndaida kuzama kuda kuzeya kuti ubaba munini wacho pamwe kuda ndewe kwamai here. Ndaida kuda kuona kuti nyaya yacho yakambomira sei. Saka ndakangomuti iwewe chindipa muchidimbo, zvizhinji unozodini unozotaura, asi chimbondipa muchidimbo. Ndobva wati aiwa baba wavo wandiri kugara nawo apa, baba vamozi apa mumwe chete, asi wana mai ndo vakadini vakasiya. Baba wake Chennai uyo ari papo nevava ndi baba mumwe chete, wana mai ndo vakasiya. Ndobva ndati nini hapana kumira zvakanaka tete.
zvino hazvina kumira zvakanaka. Ndobva ndachitanga kufunga ndega ndikati right, ndosaka mwana asina kukwanisa kuapia rubatsiro. Nekuti zvakatoreka sezvinorema chaizvo. Zvinhu zvakamuremera kuti akwanise kuwana rubatsiro. 2, zvanga zvakaita sekunge nzira dzake dzerubatsiro dzakablokwa, dzakavharwa. Ndobva ndadzoka ndotarisa kuti wambotaura futi nhau yekuti vakambomuvha mamovement akati wandei, vachigarapo vogarapo. Ndobva ndaona kunge iri nzira sekunge vanike waida kuzvihwandisa. Saka ndakatanga kuva nepfungwa dzakazara ndikati no, saka mwana wamai wangu kuti ndikwanise kumununura munhau izvi, ndikamusiya ndichiti ndangomuona chete, handisati ndapedza basa. Saka anofanira kununurwa kubva munhau iyi. 2, hazvitoiti kuti ati baba wake ndiye munhu waari kusangana naye. Ndakazoona zvakandiremera ipapa, zvakandiremera. Ndataka kukwesha, ndakamboti dzimwe pfungwa ndikati pamwe kuda zvandamuona zvaita, ndodzoka futi ndoti but still hazvisi kuita, hazvisi kumeka sense. Ndosaka ndakazoti no, regai ndimunopire kuna Changamuka. Asi chishuwo changu hachisi kuti ndivaparadzanise ukama hwavo, kwete. Ukama hwavo ngaurambe hwakasunga. Chandiri kunyanya kuti dai ndashuwa chikwanise kubuda ndechekuti kufambidzana kwawo kuwe kuri kwekuti ndibaba nemwana, kwete mukadzi nemurume. Ndopane chishuwo changu zvokuti uyo akanetseka anoenda kuti baba ndanetseka nechakati, avomira vari sababa vachibatsira mwana. Manje baba vari kubatsira zvese. Alright, tazvinzwa mapfugidzi. Vatete. Ndinonzai. Chena, nditete chena. Makore manje. 25. First born in makore manje. 9. Auro vamne makore manje. Makatanga kurara na baba mune makore manje. Mundu ndikati ndekupi. Saka ndida kuda kutanga kutaura na baba. Ndakati munhu wandiri kutsvaga ndiwanda kutanga ndadi ndaona ndoziva zvida pamwe asi ndotanga ndaona ndoziva. Pandarowa motorbike pandatena U10 nemunhu wangu ndandinaye, ndaenda kumagadheni, ndasvika ndapaka motorbike yedu. Magadheni akazikura akakura, tichikobvunza tobvunza vanhu vaigara pakati, tobvunza vanhu vaigara pakati vanorimira mugadheni ripi, bhozi ndachida kuona munhu anga anzaenda kupi kugadheni. Kudzamara tatenderera rauti kuma 12 11 ndopatakazosangana pandakazonzi abva kutobuda apa. Kubva ndawaona vari nechinhambo. Nekuda kwenguva ndasingachavazivi. Kwenguva ndakavasiya vari grade 2 inindi grade 6 ndopandakavasiya, ndopatakapesana. Saka kuti tisangane kudai sokuti tizowane kuti ndiani, hapana. Chaingoitika ndechekuti ndaiziva kuti kuna anonzi Tinai Nyadzayo, handichazi yangu ndakazvarwa naye inini. Iye aiziva kuti kuna anonzi orphaned, vandakazvarwa naye handichazi, asi hameno kwairi. Saka tatiri mukungoita unge zvipapara dzungu zvongotsvagana chaizvo. Saka ndakanga ndauzwa zita remwana manje kuti mwana wacho anonzi Mozi first born. Munhu amuri kutsvaga iye anonzi first Mozi, anonzi Mai Mozi. Ndobva ndadedza ndandangoti ndakaona mai vachikrosa kudai sevakabereka vana. Ndobva ndati Mai Mozi. Ndobva wadairawo zvavati mha, ndikati right. Ndiye munhu wandiri kuda. Ndikati ndandichikutsvagai. Zvikanzi ndiani wangu. Ndobva ndati regai ndisvika padhuze. Saka kusvika kwandakaita handina kumubvunza zita, ndingosvika vandati ini ndonzi orphaned. Ndobva angoti mukoma ndaikutsvaga asi ndaishaya pekutanga. Ndokuziva nekwatanga takuita kubaita. Zvadaro ndokubva tatorana. Ndobva ndati ndasiya motorbike kuchinhambwe uko ndandiri kufamba nemagadheni. Saka regai ndotore motorbike yangu tisangane kumba ndotaure naye nemurume. Apa handisati ndaziva kuti
zvii zviripo. Ndiri kuti ndasangana nehanzvadzi yangu, saka ndakunotaura nemukwasha wangu, handina zvandiri kuziva kuti pane zviripo between. Ndasvika pamba ndamhoresana nawo, wanga wabudawo mugomba, takurukura ndazviintroisa ndikati indini ori mavhukidze soso wanobva kunyatate soso ndiri hanzvadzi yemudzimai wenyu. Takazvarwa ndobva vatoti sure, vaigara achizvitaura kuti takazvarwa tiri 2. Ndine hanzvadzi yangu asi yaingonzi yakaendawo kupi kumba kwavo, saka hatizivi kuti iripi uye handizivi kuti chazoonana sei. Ndokutuma mwana, saka handina kuda kuzviratidza baipapa nguva yacho kuti hanzvadzi ndadini ndatomuona, because ndakatya kuti pamwe zvingakonzeri noise. Ndobva ndabva watuma mwana, saka moment yakatuma mwana iwo wanga wachisvika hanzvadzi yangu, iwo wanga vari ivava nemukomana uyo ari papa uyo. Mukomana ndiye anga akabereka mwana uyu, musana wachifamba. Wabva wasvika tamhoresana zvakanaka. Ndasuma nyaya yangu yandafambira, nyaya yangu yakamira yakadai, ndiri kutsvaga munhu anonzi Tinai Chitsatse, ndanzwa kuti ari iyeko, saka ndafara ndamuona. Ndobva tawirirana, hatina kuita ukashi kana kudini, takakurukura zvakanaka, tichiwirirana zvakanaka, asi handina chandaziva kuti vanhu ava pane ukama hwakasimba pakati pavo vari wangari, vari 2. Saka kufara kwese uku kwakuri kufara kwekuti munhu asvika mumukowa mune hama yangu. Ndaona mukwasha, takabikirwa zvakanaka, takadya zvakanaka, tikapanana nemafoni number, tikadini. Saka nekuda ndakuchidhora iti hanzvadzi yangu ndingawana nguva yakadii kuti nditaure naye zvakakwana, ndimbonzwawo zvinhu zvake kwemakore esaya, kuti chii chachiri chinetso chakaita kuti atadze kudzokera kwaana sekuru. Hongu akaita zvekuraswa, asi aifanira kungonodzoka achingoti sekuru ndadini ndauya. Saka ndo zvimwe zvakazonyanya kuita kundishungurudza kuti ndoda nguva yakakwana. Saka ndakazoti no, ndine programu yekuwakira guva ramai, saka hazvikwanisiki kuti ndiwake guva ramai usipoba. Toda kuti tiri 2, nekuti akazva tiri vangani, tiri 2. Eta tiri 3 4 taingoti wakomana itai zvamadini zvamaita, saka tiri 2. Ndo mabudisira ndakazoita hanzvadzi yangu kune mukwasha wangu. Ndakukumbira kuti ndinokumbira kuti zvandatomuona kudai handichamusiba, ndakuda kuti anondibatsirewo. Ndine programu yekuwaka guva ramai, kubva zvaakafa 2003 hapana akazopasvikaba. Saka hazvisi kureva chinhu kuti ndiite ndega zvaindi. Ndasvika kumba kwababa. Baba Kumba kwaana baba endo pamusha pawasiva pana sekuru nambuya. Makaisa kumba kuna kwa sekuru nambuya. Ndoko wakasvika vachipinda kusiya kuti kumba wako pana vanhu vamba bababa wako. Takasvika paina sekuru nambuya ndo vakanga vari. Vachibva vati ini ndakudzokera nechesara kufunza kwenyu. Tasara pamba pababa. Ndifunga ndakagara January August. Pakabva panzi padaitwa chenura vana vamundupo wakauya. Ndipo wakazouya. Okay. Sekuru achibva ati imimi muri kuita vana venyu musango muchiya muchindisandidzira vana venyu uve vana venyu mudupa. Ndopandakatorwa navanhu waina nini kuruchira. Ndipo takatanga kugara namai nini. Tagara ikoko. Mai nini vakazoshaya. Mai nini vashaya ndipo takazoenda kugara kunyanga. Tagara kunyanga wanga wana mai nini kuti. Wanga wana mudzimai wedu. Okay. Ndo patakatanga kugara namai nini. Tagara namai nini wawavo. Ndipo wakazongondibata. Tatanga kurara naye baba. Pandakaita nhumbi mwana kuti ndamukudzi. Wangu kurepa. Zvakafamba sei? Hawana kundirepa, hawana kudini, asi kwaingomuka ndakarara vachiita madende ndakarara. Ndokurepa zvando wairarwa newakarara.
kusvikira ndaita pamuviri pemwana mainini varipo saka waitomuka ubva kubedroom kuna mainini ouya mawakarara ndopatakazotorana navo pataenda ndakasunguka mainini mama watisa maini tata wase taenda kumarondera takabva kumarondera tambogara kuheadbase ndokwandakaitira macheke ndokwandakaitira wechi2 patabva ivoko ndopatakazoendako ahonda ndokwandakaitira wechi3 tazouya kunoku kunyarumbo ronowandazoitira wechi4 nyaya yakazonge yamboenda kukoti ndini ikatongwa nyaya yakatongerwa kumarondera ndopa yakatongera nyaya yekunzi chi yakanzi ndabatwa chipano nabana tanga inomangara ndiani akaenda kumangara ndichiguma yakaenda koimangara chiguma ndiani anga ari munext door akanomangara mapurisa anomangara nyaya yendo pakatorwa pamwe vachiendeswa kupolisi ndopatanyaya iyi ndopandakati vakaitikira kumacheki ndopatakambogara kuti kumacheki ikoko vachishanda ndokwandakati ndokwakaitira nyaya iyoyi ndopandakareperwa ikoko zvikanzi saka inofanira kutongerwa kuti kwazvakaitikira ndosaka nyaya yaenda kutongerwa nyaya yatonga kunzi nyaya yapera yakanzi chii vavangonzi havana mhosva wakanzi havana mhosva handizona uziva wangu kuti rakafamba sei asi nyaya yakanga inzi nyaya yapera yerepu case here kana kuti ichi inyaya yerepu wakazviziva here kumajistrate kana nekumapurisa kuti muri baba namwe nemwana wakazviziva wamanzi chienda henyu hapana mhosva iwe wakaenda ukatsanangura kuti chii kumapurisa ndakangonotsanangura semaitikira zvakangoita ndomatsanangurira andikaita kuti se baba wewe achirara nini ndakarara ndadzokera here pakazopiwa mutongo ini ndaandasisiko kongo wako ndandadzokera unokunyanga kunyanya basiri vanengamureva apa ndaona mwana ini ndakuchiti pano zvandakaita zvakaidini akuitika zvakaitika hatichitange chii ava ndibaba ndo zvatakutotanga kuti ndibaba wangu ndiri mwana wangu nekuti vanzi chirikadzi nemunomapeti but waigara nawo kamazuva ese waitadza kutiza kwekutizira ndandisina kwokuti ndingaende kwana sekuru kuti ndichidzokere kwana sekuru nambuya handaidziya mari zvaindinetsa kuti nditange kudzokera koshungurudzwa zvazvisingachandiitiri kwana sekuru kwandakabva sekuru nambuya wanga wakura wanhu weko handinambogara ndaita lingi navo kuti takambogarisana tichiwirirana navo kuna kwandaiti ndaikwanisa kuenda so uri kuti kugara kwanga uri nababa situation yavanga uri yanga yanyedza kuti hauna kumwe kwekutiza ngogara senhapwa okay taura tinzoi chikatsatse chitsatse handina nyaya kwavanyanya kuita iyo chiripo ndechekuti kutanga kwazvakaita ndafunga matsananguriro azvaitwa mabhiri avakaita kwavakabva ndekuzoyapo ndo zvakaitika kusvika ndisvike kwachera ndinaye kuzofa kwakaitawo mukadzi tichibva taenda kunoita mukadzi kunyamaropa tidzoka bataambogaragara pamanikonza batadzoka bataenda kugara kunyanga tagara kunyanga takamboti gare takunga takagara kutanga 2011 ndakazobuda munyanga imomo ndatomboita zvekukoti kugara kwandakaita zvekunge tatobva kukoti kwatatota
kuzopinda kwandakaita nemwana uyu kuti tinge tindoriwo inini handina chinhu chandakanyatsa kuziva chandakakwanisa kuzonge ndichiita chakazotondiita kuti inini ndirambe ndine uyu ijudgment yandakanga ndapiwa uko ndichinzi uye mwana uyu hatisuda kuti tinzwe kuti ashungurudzwa kana kuti mwana ari kubereka wacho ashungurudzwa iwe ndaichengete vanhu ava ndikati asi ivo vangataura nyaya iyi inofanira kunge yakaitwa kumamisha inoda kunge iri yekwamambo kwezi zvakaitika izvi zvinofanira kunge zvakaitwa kwamambo ndo kunogadziswa nyaya iyi kunoku yanga yandouyayo senyaya asi sisi kuti titarise kuti yakanzi repi but iwo wakazotitarisa wakati kwai no dayanga iri repi koiwo uyakabvunzwa wakanzi koiwo une remunhu kana wepasaidi wavo wakambotaurirawo iye mukadzi andaigara nayo kuti pane zviri kuitika zvakadai zvakadai akati ino handina hangu andandakataurira basi zvinhu ndo zvatandaurira inini zveshuwa chinhu chakazoitika ndechekuti ndakazosara pandozvi toziona kuti zvinhu zvaitika izvi asi iwe uda kundinyebedzera kuti tange munhu akazogairera uda kutange munhu anga akupenga ozikwanitsananguri wozi kana uchiti inini handasingachazivi zvandandiri kuita uyu ndiani wako mwana saka iwe wanga usingazivi ukama iwewo kuti uyu mwana wako ndakondodazama kutaura kuti ndakazototanga kuona kuti pane zvaitika tatoita zvinhu kuti pane zvaitoita usauri kuti wakainonorara naye wakabudirwa inini zveshuwa kana pandakaenda kuonini inini iye wacho kana kuti azive koti akanyatsotaura kuti inini ndaita zvokurota ndandisina hana kunge akandiona zvekuti izvi zvekuzonge takugara tese live izvi takanga tatoka iwe varadhora kwe Chitsatse unowapwere wangani nemwana wako 4 une 4 pa4 pacho tinongouya usikuziva vabereka une 4 uchiti ukurara nani of course pekutanga we understand kuti zvangouya uchibva wakontinya kune zvakauya ukontinya kusvira up to 4 chakazondita ndikondinyama ndicho chekuti ndakanga ndakutokusenzesa mutemo wakanga ndanzi kuti rara nemwana wako kuti koti iwe yakachena unorara nemwana wako utora mwana wako utachemba hawana kubudisa ipapo inini wakati waenda chengete mhuri iyo ari kuberekwa neiyena wacho asidaunza wati wakushungurudza awa 2 wazoita wabva ukoti 3 but makatanga kurara mese munyanga mwana ari kuti iwe waimupindira akarara hamba kwanza chitaura waiuya akarara worara naye wodzokera nemukadzi wako izvo zvamanye ndo zvandikutaura kuti zvinhu zvakaitika ndisinyatsoziva kuti chii chiri saka waienda wakakotsira waina unopinda unorara nemwana uyo wakakotsira iwe ipapo manje ndopori kundinetsa kuti chii chakatora waiuya wachikupindira kangani mumbu wakauya wachikupindira kangani wakarara usiku pari kakawanda kufunga kwako kakawanda here kamukamuita pese ipapo wangosiuziva kuti ukana unopindira mwana uyu akarara zvinhu zvacho zvinoitika ndaitokumbira hangu kuti dei kwakurinziro pandandine kana kumwe munhu wapadhuze inini chandandirinyanyaura munhu wei wepadhuze waruda inino pane zvimwe zvinhu zvinenge zviri kumboitika wanenge aziva kuti mumusha medu zvinhu zviri kumboitika pane zvimbomboita zvinondibata zvinokubata zvii zvinoitika zvemumusha ndo zvinokuti chena unorara nemwana wako wekubereka ini ndega ndisaka ndataura kuti mambo ndakazototanga kutozviona kuti izvi zvaitika apa kaizvi hazvisisiri zvoba but chekuchazoita ipapo pamberi pacho apa ndandakuti ndikatorawo ndichimuti ndoenda kumusarenda gugu ndatomupa kuti mwana wekuti ndinge chimuchengeta ari tikuirana here kuti wakatiza mukadzi wako munyanga ukaenda kumarondera nemwana ipapo ini handina haikusikutiza ini makaita sei ini uyu akanga ataura kuti inini panapa ibva hei nemhaka yei haitaura kuti handiyakwanisa kugara nemiba nenyaya yekuti
Yo watongwa kukoti kuchinzi yogara nemwana panapa but ini haichazokwanisa. Chii chakatanga kurara nemwana nekuramba nemukadzi nekutongwa nekoti? Chii chakatanga pazvinhu zvitatu? Chakatanga kukoti wakaziva so koti yakakutongera kurara nemwana wasati warara naye? ndikutaura kuti ndibve munyanga pakuzobva kwandakaita munyanga koti pandakangobva kukoti ndikunaka ndati kuti ndichakunge ndichiramba ndikugara panapa ichaikuba. Kana wakatongerwa maronderero? Ndakatongerwa maronderero kundidzokera uchinzoka kunyanga kunodii kunyanga? ndiko ndakanga ndichitogara ndakatombodzoka ndikatongogara ndofunga kuti achitogore ndakatongwa muna July ndakazobva muna December nyanga ndaendoita zvekusera kuti ndaingoitawo mabasa nai musikana uchenai ati takabva munyanga tichienda mumarondo tichisiya mainini munyanga sandizvo ndizvo zvakaitika naichenai kumaigozo saka makamboenda mumarondo mukadzoka mukadzokera futi mumarondera yobwire kuuya kaitwa siku ngondabona wakaitwa siku saka makatotoresa wana mabhefera iwe Chitsatse une ukama hupi nanyakufa? nani baba uyu baba uyu baba bicho ndimko buda ndibude mwana wa maini mwana wa maini wakaberekwa babarika awo baba ari wani baba yohanika ndizvo baba wenyangani wakazisuka iwe uri kwa maikuru akangotora iwe uri kwa maikuru uyu anga ari kwa maini ndi baba wani udaita fanika kuti uyu dauta zita uri wega mukoma nemuningi apa uni ayushuwa kuti makanzi taneta kuchengeta muri dzenyubva watakura uri zuva kuti mwana wa buru wako ayushuwa statement dzakwe dzataura pa kuti takaenda kuchenura waita neta kuchengeta wazukuru wanoita kura hama wana wabhuru wenyu ndo zvakaitika shuwa here. Saka apa zvakazongoita kuuya sei zvinhu zvawaiziva kuti uyu mwana wedu wemunin'ina wangu. Kana zviri kwaChitsatse ukama hwenyu unowandira kuwamai chii ipapo handichakwanisa kungoziva baba right ipapo ndo pekutanga nongotena brain kudai wai waramba uikontinya kuzviita hapana mapirisa anoshandisa hauna hapana mapirisa anoshandisa zvese zviri correct kwari saka chii dzinza renyu riri kupi dzinza renyu riri kupi riri kurwangu enoi clerk of court takurai vanhu ava vaende kumapurisa takwadzisira futi maoko mapurisa iendeswe futi kwamajor street ende kwamajor street ngavasati taura kuti hanzi hatitongi makunakuna because itoriko incest kwamajor street inotongwa saka ngaiende kwamajor street then toita follow up ende you deserve kunonogara kujeri bozi saka vana vanochengetwa nani kana iwe wapiwa custody yekunzi chengeta mwana wada kuti wachengetwa nani vanhu handaindokumbirawo ndidongokwanisa kuvasenzera ndindodai hapana chekumbira kusenzera chii vana vana vacho vachinzi chii anosapozi ngari wazukuru wako saka iwe wati chii vana ndopanotaura kwakakanganisika vanonzi chii vana ava ndana Chitsatse wakaberekwa nemwana wako futi so unodeserve una custody yevana munonorara nevana vacho
aiwa apakanganisi kusvika vana 4 mwana mukuru mari ane 8 9 years ane 8 years it means mari 9 10 years muchigara mese handi vane mwedzi yotakura nhumbu inotakura 9 months saka mane mari makuru akawanda 9 10 years muchikuita zvo zvakadaro wonda kuti kukanganisa as simple as that kuriwara kwei kuriwara motadza kuziva kuti ndikurara nemwana wangu aiwa izvozvo ndakangada kudzidzira mubati chandakanda kuita pakakanganisika pfungwa dzangu ndepekuti takaramba tichikondinya takungowa vanhu vakanga vautongoti takutoiwakausha kuti achainya kunakidza ipapo chii mukadzi wako mukuru unoona unava ari mwana mukadzi wako mukuru waifanarara naye auyandoranekana mai akamberi enda ndautoenda takurai munhu wenyaenda mumapurisa takurai vese vaenda mumapurisa so that mastatement anyatsobude zvakanaka saendese 1 wese vamwe chete uyu anofanira kusarako uyu mabva kuvfu ngachiende kuwomen affairs vaone vanatsunhu wavabatsiri necounseling iwewe uyu musha uyu waputsika vazwa chenai handi zvanga kugara wakumbira kuti nini ndandi kushaya unobuda sei munhamo yandiri muchoto chandiri handi zvataura wabuda muchoto chacho iwewe watochengeta nzvadzi chitangire ipapo Chakamira pane chikumbiro chandakumbira changu kuti hongu tingabharira munhu audza nyaya yamubara ndini handina dzinza nayo kuti pakubatsira hanzvadzi yangu vana vese avo vachada kutariswa hazvaindiremera kuti nditarise vana vese avo asi ndinokana nedzinza rangu mushure maizvozvo anogona kuvharirwa wofira apo kana kunyararira ane nhau ndiyani futi ndiso iwe watavharirwa here iwe wataenda mapurisa here but isusu tatakwanisi kugara nemunhu akadai musociety chachiri chikumbiro changamira kana akarwarirwa ndiri kugara naye abva arwara ndinomudii changamira baba wake ndivo ivavo ngatitange yamboenda kumapurisa anobva atema musoro changamira ririko dzinza rangu pavana wake ipapapa anotema musoro ririko dzinza kuti ndisumewo dzinza rangu kuti ndo zviripo ndautorwisana nawo saka chachiri chikumbiro changamira kuti tichibvira kana paine chikaranga kana chii chingaitwa kupatsanura vanhu ava umwoti pake umwoti pake zvozikanwa kuti zvakukuru hapana kachikaranga chatingaite chacho bcause uyu haana kana chaanacho saka chikaranga chacho tinoenda kuita chikaranga chipi ini ndazanambochinzwawo inini kubva tichiita matarai kunzi kunoitwa cheka ukamaya baba nemwana kuti vaura kugara vese hazanamovanzwa kushingira kugara kutsvaga chii iwe usina mushaba ndautanga ushingira utsvaga kuongora tedza kutsvaga makore esese ndambotaura zvayo kuti zvimwe zvacho zvinozomboitika ndinotombozvishayiwa kuti mambo chii izvozvi mumba medu tangosara tiri takapera kuti vamwe vese vakapera kufa zvinhu zvazvifambira sei izvozvi zvinochiitika izvi zvinenge ndotoona ngoraka zvinhu zvinozvitongorangu zvitinhira kuti tinge tiri izvi mukatarisa kana mudhara chai ari ega so akabereka 1929 mai vakafa gore rapera ari kutogara ari ega haana kana mudzukuru haana kana chii
asi kanga totarisawo zvekuno mufamily macho ndezvezvimwe zvinotitarisa kuti panguva yacho unogona kutotadza kuti ubate kana chinhu chinobatika chaichaicho izvezvi nhau dzese dzakuitika zvinhu zvine zvinotokutinhira kuti hatisutombodaba kuti izvezvi chakundotwisa panguva ineiso mazuva apera ndakamboda kubatsira babao asi pamusha pedu pakatoto hanzi uyu murume uyu haana pfuma yamwana yaanochako ende haana mwana anomubatsira wese waida kuzama kubatsira pamba ipapo wakapera ufa waindoti anda kuunza ruoko rwake ipapapo kuti wabereki unobva atofa wana maiguru andorikupo warume wese wakapeapo wese akanga wakamusha pamba ipapapo ndo wakamusha murume vake wakamusha mukadzi vangu vake iye ndakanga ndakavaka kurichira ikoko mukadzi andakandigara naye acho akandofa futi sadi ndaenda kuchenura ikoko akatobva ikoko azvimba maoko nemakumbo saka ini ndovona ndikumbira kuti zvinhu izvi kana zvichiita hazvo kuti toparadzaniswa asi kana panewo zvimwe zvinoda kuripa aikwanisa kumhanya-mhanyawo ndisina hangu kuvarwa ndovona ndikukumbira mao zvechikumbiro chandandinacho ndazvinzwa mafuti anzani Chitsatse tunozotaura uri ikoko inini ndinoda kuti umboende ikoko handiti wakanzi uyo wakaenda kukanzi dzoka kuno saka ndoda kuti umboende futi ikoko wakudzose futi kuno tochitanga kuita nyaya yacho iwe unombosara kunoko uyo mhuri inombosara kuno iwe umboenda uzodzoka kunoko iwe wati ndoda kudzose kuno sekudzosa wakamboita kwekutanga vanofana kudzosa kuno tikudedzana Chitsatse ivi ndudana Chitsatse handi mavadedzana asi wakati tiri kunyara kuya kudari chivadedzanangauye muse Friday vana Chitsatse vanyara kuya mudari vakunyara kutanza totarisana mambo chiti chiine zviri kuitwa nabhuru redu so musa 15 ndikuwada pana tiwatsanangurire nyaya dzevana nemhuri iyi toita way forward yekuchengeta chii vana kana iri kuchengetwa neuyu nasekuru vazive kuti mhuri yavo iri panani pana sekuru inoda kutariswa nani naivo anything chaitika vanenge vari pamwe chete kana uyu aenda kana majesty sezvakambodzoswa odzoswa futi tochitangira kuti chikaranga chari kuti chikaranga toenda kuona namajesty dzo chikaranga chacho bcause ichi chati kurei kwandiri ende muri korekidza ende ndopatiri pamafukidzi anogeza maoko unenge muri tiri mafukidzi ndava dare naona Chitsatse ndira kugadzira rega musha vawamudzinga futi kwamutano vaadzoka uya pamba vaadzingwa futi nehanzvadzi vaasumuka kuya kwamafukidzi ebva wamuramba mai wacho kuona ari kusvika nekabhegi ndakatanga kuchema ndikati mhai ndozvomakafira here kuti mundisiyire nherera kudai so kuswera nherera iri kutambudzika ndikatambira munin'ina wangu ndikagara naye kusvika mimba yasvika ari maoko mangu iri parasheni yakatengwa nemurume wangu ino svika abereka mwana pamba mwana akaita mwedzi ndikati zvo mwana ane mwedzi akugoneka kuisika kumusana chiye ndikuperekedze uende kuhanzvadzi ikuendese kupi kumurume wako mwana akatambudzika nguva yakarebawo akaenda ndakamuendesa aibva atambirawo nasekuru bva waendesa kuna mafukidzi kwachapatonango kuchikoro kwaidzidzisa asvika ikoko wanetsana kudaro Agnes akakumura mbereko bva ati mafukidze mwana wako uyu ane mwedzi uyu vamusira mwana akarara kuberwa nemama vamedhemi pachapatarongo wakazorara warufamba kuenda kupolisi kuruwanga ndipo wakazoya nepolisi kuzotanga kunyengerera Robinson naAgnes kuti tambirai mwana ane zvanoziva watambira mwana vawagara naye vawamudzosera futi kumba kwangu vandatambira vandagara futi naye ndagara naye mwana wangu azosumukawo azororwawo ndiChitsatse akabatirwa futi maoko mangu mwana uyu ari apo abereka Chitsatse akanga ati kutonda tikuenda kosuma kumba kuti ndatine mukadzi ameno zvedzinza ravo Chitsatse akabva afa vasiya futi mwana ari ega
vandatora futi vandagara futi nawo pamba pangu ndopakazoenda kororwa kwachimimba zosvika azopinde hake kuzorwara bvaazvara mwana bvafa bvaasara mai wacho vandofirawo pachimimba ndakaya hanzvadzi ndakadaidza ikauya pakanyuru iri muno futi nyaya yachimimba muno yekuti akaidza futi mwana asiri wake afa. Ini inonzi Patricia Msima. Awana emunin'ina wangu Agnes kufa kwakaita mhaindi ndakasara ndichichengeta Agnes. Baba wacho ndobva ayabva azotora mwana wake bvaenda naye. Atora achienda naye mwana wake ndozosvika mwana wake vamuendesa kumuning'ina wangu number 3 vaagara ari kundiko kwakazoita nhumbu yani yaOrient. Aita nhumbu yaOrient vanzi chienda kwamafugidzi aenda kwamafugidzi svika imbi yamafugidzi vaaramba vamudzinga vatanga kudzoka futi maoko mangu anotanga kumuchengeta futi kusvika abereke Orient ari maoko mangu abereka Orient ndobva ndazomuti izvo mwana ane mwedzi chirendapi kunana mukoma waone kufambisa nyaya uendeswe kumurume wako waenda ubva watadza kuwirirana Orient yabva andorambwa nambuya wacho haana kurambwa nababa Orient akarambwa nambuya ndiye akaramba mbuya mafugidzi akaramba handiri vanoti hauna kudzidza vadzoka munin'ina wangu ndikati hazvina purobhemu munin'ina handichitsvaba kuramba ndinokuchengeta kusvika watsvaga wachi imba yako saka akanga atsvaga mwana akura atsvaga futi imba yekwachitsatse vabva vagara bva vabereka futi mwana wakabereka futi maoko mako aberekwa mwana uya wachitsatse akauya nehuku dzake idzi maigurunda yakumakorokoto makandibatsira tikafara akatora mhuri yake akaenda then wadzoka Chitsatse akaenda kumba kwawo kosumawo kuti inini ndaroora zvomanzwa kuti wanga uri mainini maikuru namainini ndaroora Chitsatse havene zvawakatamba kumba kwawo haana kurwara kuzongonzwa kuti Chitsatse aita sei afa munin'ina wangu vadzoka futi ndagara futi naye maoko mangu inini iri kundibata zvakanyanya ndinondwadziwa ndiri kutotenda mwana wangu kuti Orient wakaita hako basa wakanditsvagira mwana wangu ari mupenyu zvokuti dai akafa aimuisepi ndaizoziva kuti ari kupi. Tanzwa muri kuti muri kuda zviredzwa zvenyu masungiro angu ndine ndakasara ndichichengeta wana kana ndikasadya inini manin'ina wangu wariyo ndi baba munini ndi mwaramu wangu asi akazvitora kuzviita mukwasha wangu saka ngandipechi kubva pane masungiro angu zvese mabhureki machari mabonde angu mabadza angu mbuzi dzangu mombe yangu yeumai ngandipi mabhurangeti angu ngandipi mwana akashaya zvekuita kuti ndinobva senyi mwana anga ari pachipanera ende hapana kwaaigona kuenda hapana kwaaikwanisa kuenda kusangana naye kutotanga kuchema misodzi kuti nandine kwandai ndikwanisa kuenda ende hapana kwandai ndichaziva bana kuti ndakabva ndiri mudiki muchishuwiro chenyu ndechekuti nyaya ipere nyaya yamambo izvo aigashira so ichapera namambo kana yapera namambo kuti uya aenda avharirwa kana asina kuvharirwa aende kwake mwana wangu ogara muchadaidza hanzvadzi kuti muzukuru wakaita sei adzoka kuti uda kutora futi muzukuru wako enda futi korodza kuti uda kuendesepi zviri kwauri nekuti apa inini newana avo inini ndina baba wangu ndakaberwa ndiri uyu ndina baba wangu mai wangu ndobva arambwa nababa wangu bva azonoroorwa kobereka vana mai wewana avo asi zvese zviri nguva yakokuturwa futi kwandiri saka ndiri kuti handirasiwa nemunin'ina wangu mai wedu umwe chete siyana wana baba handirasiwa nemunin'ina wangu bai kuti imi muzonyatsoti mwoyo wangu wadzokana murume uyo anofanira kuitwa sei kumapurisa kumapurisa ngaongoone zvekuita mapurisa ndo achaziva zvekuita ndiwo anoziva zvekuita kana wavharira kuti kwainga asavharirwe ba amen asi hamuchadi kuti wenyu handichadiba handichadi